brick by brick, brigadier by brigadier, moving towards 2030 vamnangagwa vanenge vachitonga. Sabina mashoko obuda panguva ino vanhu vachikomenda pamusoro aiwa nekushaka kuita another top official kumauto. Vanhu vaiva vachilebla vachiti this is a brigadier by brigadier panguva ino as you are attaining the vision 2030. Sadabina mashoko wachizere tiona nemacomments evanhu pamusoro pekutsakatika kuita this top official. Don't subscribe or like it on the bell icon. Tipla mnamobuda nyumba mshinzi. Clearing the path. Vanopera rumwe nemashoot units hour kusvika kwasara vakichete. Rest in peace Brigadier General Mark Chumwaza. Topinda macomments vanhu vanobuda vachikomenda to this post vachiti these guys were poisoned soon after the 2017 coup. They trusted ED to the extent of drinking and eating with him. Temba and Muda were specialists in getting rid of them. Vakaramba vakakutsira vanopedza nembwa idzi. Let them meet their maker. Some are being retired, others killed. No action. Why did they remove the criminals around Mugabe? Was it to surrender power to criminals? Vanopindawo achikomendo achiti kusvika mabricks acho asvinura regai apere. Mashoko ari vaitogwa nevamwe vanopinda achiti at 68 years you conjure up conspiracy. Vanopindawo achiti they deserve it. The hyena is eating its own cubs. Vanopinda achinyora achiti soldiers must not die basically. Achibvunzawo vanopinda achiti madhara akazengaira aya. Macomments ari kubva kune vanhu pamusoro pepost awo yaitwa panguva ino zvinzi aiwa this is masteps ari kushandisiwa nezveganada kwatina 2030. They are eliminating brigadier by brigadier kusvika vaclear vese kwasara vauchaivo chaivo ende ndo zviri kuitika. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu ari kuti aiwa ngavakatsakatiswe kusvika vanyatsi kudzidza lesson. Noda kuti unoramba wakanyarara kana vasingadi kutsakatiswa ngavaite action zvinhu zvinakire munhu wese zvanakirewo naivo. Pinda comment section medu kuti mafundo enyu matodi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, cheta on the bell icon.